Chabvondoka munyika yeZimbabwe. Zvonzi more problems for Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi as maprices are increasing, mukatarisa kutanga kumafuta chaiwo, makwiriro aita mafuta munyika yeZimbabwe edzimotokari ari kutoshamisa kana muri muno muSouthern Africa yese. Panguva ino kuonekwa kunzi pane zvarongwa munyika yeZimbabwe kutanga mwedzi waTiri waApril. Kuri kuonekwa kunzi pane manationwide strikes ari kuda kuitiwa nokuda kwekuti kuri kuonekwa kunzi zvigananda zvacho zvinoonekwa kunzi zviri kurana nyika, vane mari yakanyanyisa flaunting panguva ino, havasi kuda kuwedzerawo mari kune amacivil servants. Don't go subscribe or like on the bell icon. BBC inobuda nyora ichiti more problems for ED notice. Nurses across the country to embark on nationwide strikes starting from 15 April 2026 to 17 April 2026 as they push for decent salaries and better working conditions. Ndo nhau iripo iyi. Panguva ino kuri kunzi aiwa, manurses panguva ino environment yavari kushandira haichavatenderi kuti varambe vachienda kubasa noda kwekuti maworking conditions avo pamwe chete nemihoro yavari kuwana haisi kufadza, uye kuti haisi kuita kuti vange vachiripota for work each and every day, just because maconditions are not favorable. Mari dzavari kutambira pamwe dzinotoperera kutransport chaiko, iwanikwa nemafamilies ekuchengeta. Madevelopments ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi zviri kuitika panguva ino yatiri kuona ZANU PF is campaigning for another term extension. Panguva ino vachipusha chiti 2030 ndeyaPresident Emmerson Dambudzo Mnangagwa, but the same people are running the government. Vari kuonekwa kunzi vanhu vari kutungamira vari kugunun'una. So Vision 2030 zvinenge zvingori the same kana kuti pachachinja? But most likely vanhu vari kutongoona kuti inenge itori ngoma ndiyo ndiyo. Pinda comment section medu, dzafungira imi muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, achit on the bell icon.